Ndepi German. Yes sir, German. We say. Apana mukita se. King Minox. Apana. Aiwa, heavy mad Minox. Mukita se kwemi. Apana vedu takachikora tiri paoffice pedu apa Trumbo manya nemagreens amuri kuona. Tiri pamarketplace. Makazvivhura rini kwezvo? Tana about 3 days redu tavhura marketplace yedu. Aiwa ndizvo chaizvo. Zviri nani pane kuba. Sure, German. Net one kwemi. Unoitwa Brian Kudakwashe Mandish, aka Euro kana kuti last power. Aurambe. Yes sir. All right. Asi maimboteerera mangoma? Yes sir, I want to German true last one 100%. Okay. Saka tiri pana ndeipi kokona? Tiri pakona pa Francis Joseph na Munetsi, just opposite 82 Francis Joseph. All right. Yes sir. Ndopateni penyeri pa 82? Pa 82 ndopateni penyeri. Nako kaya zvangu ndakalakisa ndiri mubharanda mangu ndikati maso ndingoretrive zvangu ndichimbochikaira ndikuCWC kunoitwa zvemapepa. Ndikati no since ndalakisa padheri kure yangu yakandisiya. Saka ndikazobona kuti ite dzimwe metso dzekuti ndingazile sei ndiri. Anditi mune mukadzi? Ya, madhamu aripo but takasiyana pane zvakangoitikawo kuziyawo kuti ivhiti yemajamani amazuva ano kuti ndasiyana nanakule wedu kudhara kuti aigara nanaambuya kure lomutime. Anditi takakunopesana pakanyaya kadiki dzake panyaya dzake dzekudzifambira. Munodzifambira ndokuziyai. Marasta adi izvozvo anozvifambira. Ko vana? Aripo mukomana wani anozvifamba. Ora amakore mangati? Ane 13 years old. Actually he turned 13 musi watavhura Chodza. All right. Izuva ripi? 13 September. 13 September. All right. Anodzidza? Ari kuchikoro. Kupi wacho? Ari kuifuda. All right. Saka imimi apa muri kutengese chii apa? Apa tiri kutengesa ndine mixed beans, potatoes, onions, eggs. Ndine fresh kapenda, A grade, fruit kariba, nice one. Right. Minox India ndoda kuti mumbosambulawo. Aiwa. So ukingoti Aiwa muzondipa kana tani ngitapedza. Aiwa special first grade. All right. Pazuva mune sevapana nemahewu. Oh, all right. Then timasama sandals tiri paside kuitwa muri kuona Oh, masandals tiri about. All right. Saka pa maputi anoita mari? Maputi anota 100 bond. Tsangamidzi 100 bond. Onion 100 bond. Potatoes 50 cents, $1. Mazai yangu futi it's $7. $7 for 7 mazai. Kuma greens? Magreens 50 cents. All right. Saka pazuva muri kuita mari pazuva? Profit chandingatoti tiri kufamba so far pazuva ndikafamba nematemba because matemba angu ari kuita $1 cup. Saka munoita mari profit mapedza zvamunenge maita? So far I've noticed kuti on a good day I can make $10. All right. Yes. But kana zvakapresa? Zvisina kunyatsobhadharawo like today ndatotanga so ndingone mabhonda handisati ndakuerenga $. Okay. So kana zvoma $2-3. Pamwe zuva notozodoko pamwe ndaikoko but kune vanhu yaye kana pika wayatanga ndo vanopromota vanofanira zvinenge matemba ndogona kuzorara zvangu pamwe ndakuma $5. All right. Hapana yakaipa. Ndisati ndapika zvoda. Aiwa mukutofaisa ka because kune vapana vangogara vangori vaguka nemusombo. Kamba nditone haso muri kuona musika wangu ndakauisa mareflector. Usati macustomers wewe kuti at night ukaona ndine plastic iri down patable pangu. Ndikabvisa this plastic kana ndavhara office yangu. Makumbo etable yangu ari mareflectors. Ndakaitira security measures ndakangoona kuti chi vapana veguka vanogara mumakona munovaziva usiku havarari kuma-12 midnight vari pasi petable yangu. Saka actually kana ndiri padei nakenaleti police ndine ndichiona mareflectors angu anobatsira necolour infection kuti ndoono what's going on at night. Aiwa tukaona mareflector. Saka ma-elders edu police vafana kuti that's the wrong way to go. Aiwa hazvi kufaya. Saka muda kupamdzira musika here apati madrinks here? Musika utoda zvinhu zvakatoti ndoda madrinks nditoda matomatoes ndangoti ndakwanisa kufaisa zviripo izvo zvafamba nematasura andakaita kuti ndikwanise kureza mamwe mafunds kuti ndigenerate more stuff. Ndakuza zvinenge majigis ende ndikutowana maideas mafunds akambonakira kuoneka market kangu vakati how far machips how far mabega so I'm looking into that
ndichizoita nekufamba kwetime. kana kutongotsvaka mumwe munhu anorova machips nemabhega mongomisa pasaidi Exactly. modhonza magetsi kubva padini Exactly. Rasta. Notongobuda futi. Hazina kumboshanda. bhozi musika wakakura akapangoitwa zvinhu zviri different ka hamungazoita zvese munhu wani vanoitoboti futi vanakirwa nelendi pasaidi kokawasha ofar because cleanliness is linked to godliness saka tichikondowo zvinhu okalendi kari apa kalendi kari papa Okay. meditate nezvinhu zvachona as time goes. okay Yes. haiwa tiri kufara nezvamuri kuita jamani tangoti maiti kutsike tinzwe kuti zvikuita maita mudhara minokusaiwa ndanakirwa matombopindawo areas tichiongorangarira mazuva amaingoti kwadza nemanhamba but we know you can do something for us. Still hoping that you keep on blessing us with more sound. haiwa saundi ndakasiyangu Sound makasiya mudhara mamuda sei kumazuva ano mudhara zvandiri kuita zvekutora iwewo mapiti mudhara saka zviri zvikutobhadhara saka ndinobva tichatova nebhegi iri aiwa ini ndofa nebhegi iwe unofa nebhegi rako uchitengesa aiwa kambatika stilo kanditi mashezi iri hapuna mashezi kwangu ndinokuita zveground ndikutoita basa iyoyo mudhara ndiripopa kukusimbisa ndikukuadvertisa kai haunondibhadhara wandibhadhara here aiwa kana handina handiti ndikuadvertisa unofanira kutondipa mari iwe ndinofanira kubhadhara something but ndinoita mahara manje aiwa basi mudhara wangu ndoziva kuti mudhara wangu leta akati kasangana zvinhu zvakadzura yandanyimbotaura ndikawana tombotenga tumabhias tumakotsi edu zvedu takatandara tichimeditata way focus way forward kuti tingaite sei wangu wasiperapo pabva patouya customer itosvika maheu customer atotenga maheu mafanza angu aya ndomafanza ndine ndakaisira maheu. Thank you. Have a nice day. Oh, freezing. Water freezing. Okay. Thank you so much. Ndimaona mudhara mino ndono asi rwande ndichiti andingofa sofa ndichiumbobata zvangu mabhonzi ana mabhonzi machiji asati zvanyatsobhadhara mudhara ona ndoyakasedza ungoti inini zvangu handimukire kuvhura ofisi yangu ndovhura ofisi yangu kuma 11 makuseni ndombomuka ndongotowo tumwe tumarunnings makuseni. Okay. Kwamuna hama neshamwa dzamuda kumhoresa idzi pamwe dzisikagari muno munyika kana dzepadhuze dzepadhuze aiwaka internationally ndine mafanzi angu futi ndoda kuti ndimbomhoresa vanonzi Mr. Arnold ndiblas vangu vanogara pano vari kucanada ndokwamunotambira kamudhara ndokandogara canada kwaubeta big up to you Roxbury non-wales shumba large big brother alongside UK Copterman Hassan Mandala Genga aiwa mafanzi akawanda ariko mudhara pamwe vanogona kubatsira ikakusimudzira business renyu vanotosimudzira vari kutoona kuti vangaite sei but nevhidhiyo handauziva kakuti rikutoenda kwese ikoko mudhara ndokwaitosvika ndokonesa zvinhu zvachona specially endaurana jeki futi vari mumaraini ndine mafyara angu ana jeki ana private big up marastaman private is an artist yes private number handito yes iripo mafia maita basa aiwa blessed mudhara sharp love and respect.